Hi fellow citizens of Zimbabwe, my name is Ben 10. Makadi zvenyu muri yeZimbabwe, zita rangu ndinonzi Ben 10. I've got a very important message to you. Ndine message yakakosha chaizvo kwamuri. Zvokuti message yandiri kukuudzai apa iyi inogona kundipinza pamahwani zvokuti munogona kundishaya kana kunzwa kuti ndasungwa kana kuti ndarohwa. Asi ndangoti ndingokuudzai. It has been a long time since this message has been hidden. Yanga iri nguva yakareba kubva nyaya iyi yanga ichingotsikwa-tsikwa uye yakavanzika. But today I'm here to represent my fellow citizens. Ndiripo pakuti ndimirire hama neshamwari dzangu. We are being tortured, we are being harassed, we are being tortured and tortured and tortured. Tiripo pakushungurudzwa, tiri kurohwa, tiri kuharaswa. Asi zuva ranhasi, but today I'm here to tell you the truth. Ndiripo pakutaura chokwadi. It's enough. I say enough is enough. Tajamuka, hatichada and hatichada. Ndinoti nemwoyo wese ndichizvimirira hatichada. Tiri kushungurudzwa but hapasi kutorwa kana care. We are being harassed asi hapana kana chiri kumbotorwa. But today I say enough is enough. Kuri kunzi ukangozviburisa pachena chete wa disappear, but nhasi ndazvipira. Tiri kushungurudzwa nevakadzi mudzimba. Some of us are being tortured or harassed by their own wives. And isusuwo tiri kuti tashanda mari, mabhebhe ari kutidya mari zviri kubhohwa. And I say enough is enough. Tajamuka hatichada. Takuda kudya mari yedu yatinoshanda, kwete kuti idyiwe nevamwe vanhu. Enough is enough. Please pass this message to your friends and fellow friends who are being harassed too. Thank you. My name is Ben 10.